Yeah, boo. Hey boys. Mushe mapya. Zvese bro. Zvese bro. Hapana chikunetsa. Hapana chikunetsa. Msebazi look wakuti hapana chikunetsa. Tonhorwa. Chiitika zvozvo asi zvimwe zviri bro. Zviri sei komara? Yeah, boo. Msebazi. Zvamira. Taura chii? Things are not well. Chii chisiri kwenu? Mira, pane information yakauya nayo nezuro saka ndavati ngekubadze kamera utaure pakamera because handiwa nitaura taura amenozwa itaura uchitanzi kuda watoa chimbotaura pakamera timbodzi waiti chinezi very good. It is not safe kuti kuda anorojiswa narendrodo wake oendeswa kumapurazi narendrodo wake at the same time rendrodo wake amanoti zvinobudere kuti saka achabhadhara mari iyi zvichafamba sei amanoti hey baba handisi kumbonzwa chichikuyasoitika iyo matauro aita nezuro anotaura kuti zonzo hanzi imba yekuda yekurojiswa mumwe munhu here kuda vakandwa mapurazi ndozvaitaura iwe ndozvaitaura kuda handizoziva mache kuti Kuda chasikuoneka. Kuda chasikuoneka. kuda hasi kubatika but uyu matauro aita ndakatongosangana naye yake yakabhadharwa chigore iye. hai ada kuti munzo zvaitaura uyu ndiye aitaura I'm not hiding the finger that iwe hazviite kuti iwewe ndokurojesawo ndakurojesa mumba mako ndokutora ndokuita mushandi futi ndakuita mushandi futi handizi saka Ungori hama yangu rati panopera mwedzi chii chinoitika saka iwe ureti chii chikuitika kumba kwakuda timbotaurirayo zvamai manje hamba kuda of course ane zvinhu zvakewo but munoti hepa that handizvidi iwe kuti anoti hepi ndomubhadhara rende handine nazvo but asiro basa rekuda filthy kubasa kwari kuenda kwacho ndekwarendrodo wacho but ari kuwana mari ari kuwana mari mari amen Kuda anogara god bless anogara papai. anogara kwashuto but uyu hameno information anenge achitsvaka ine masnitch ando chimero kachenchitauro mero bosa mero zvakanoona kumba kwakuda bva achinditaurira saka iye hamnotada kunditozi saka muti chandibadze kamera utaure zvakuti let up the camera bosi ndandirenzvo haiti zoni ndasangana nezuro manheru vandotaura hanzonzo uzive vezvikuitika vanati chiko chikuitika zvanzi imba yakuda kairi kurojiswa nemunhu chichi hakuda kachakakandwa mapurazi akati hapana chandirombosa apa akakandwa nalandlord iwe Landlord wake haana ukama hake naye. whatsoever man iwe Shuto. saka Jakaminisa kumapurazi. handisitomboziva ndomataura ita kuda hazisina chi? comfort yaanga akagadzirirwa akanothrowewa away Mumba make munani. mumba make makugara tumwe same boys Shamari dzake kana kuti mabhuru ake. ana basa nazo izvozvo Iye achita mapurazi wacho akavhurunja shamari ndino kuti mapurazi chinoitika nakunoshandwa hari. unenge uchitenda hard uchibadza moto iwe zvinenewe Zvimwe hazvo. aiwa Kana iye akazvida kuda mufesi wangu but zvinenaayo zvikuitika kuda is my pamwe ari kurwadza pokwe semufriend is my friend chichinorwadza pakuti munhu akaenda kumapurazi kunoshanda akaenda kushanda achitambira mari. kunoshanda anotambira mari god bless Chiuya zviitika. Ibwa.
amene kayenditonza kwari ndiyana information hayi kondozitsvaka Iwe. Ko vanhu vari kuti chiko nenyaya yemushini watakapona Wycliffe. Hanzi commentators, comments. Kozonanzi vanhu varikudzidzamwarurwadzwa nenyaya yandakataura yekuti Ukuramba nitora nyaya kudayo ka. usapromise kuti ndoda kutumira nhindi chakati. nyaya idzodzo kandonyaya dzakuda kuno Ukuramba nitora nyaya kudayo ka. I think moyo wangu unoputika. Shamari, mandi kutauri. Kuda is supposed kuti ange ari mumba make akagara comfortably asina zvimwe zvinhu iwe wakapesa kuti anakuda itichi kuda nezuro paneta akanditi enda unoona kuti kumba kukamera sei. Inini pandakaenda ipapo ndakasvika muground ndikaona imba makuda mine mupana paanorodheserana nashoto here whatsoever mune chimwe chimusikana sono saka that hazina kufambirana ini that did not go away with me. Aiwa look, tell me inzwa iwe wanituma mba kwakoyo kuti unoti kufambira sei. Ndosvika ndoona ndoona zvinhu zviripo handiti hazvisiri izvo zvinofanira kuzvichitika. iye kuda wakabva wamutaurire ndozvandaona kuda handamutaura because I've got no phone. pamwe kuda toziva kuti ndozvitoriko Surprisingly ndichimuka makuseni ndichienda kwaFatima Mbatutu. Iye aifunga Fatima aifunga Mbatutu. Ndadonzwa information yakawanda. Akati hanzi you have got paid information. Ndikati ndee. Zvikanzi hanzi iwo waidzinga vanhu kumba kwakuda uchita sei. Little they know kuti kumba kwekwe hazina basa. Ngavaregedzai kumba kwakuda kukadaro. Musadzvanyirire kuda kusvika palevel rakadaro ende zvinondirwadza ari kudzvanyirwa zvakanyanya nekuti iwo landlord wakoyo anokuita mushandi iwo. That means kuti that means kuti uchikuita mushandi tozodaiso pakasoti totoitwa mushandi hazina kuti akandiudza kana kuti chii. Alright, kutambirisa hake mari onitambirisa mari ozoda futi mari rent. Zvazvo kandi iwo anenge akupa basa then mawirirana harizi basa. He is being threatened with fear. Kunzi kana usina kuita zvendiri kuda ini kunogara kumaruzevha uchibatidza choto handichakuda pamba pangu yakabhadharwa rendi negore rese ari ifiye ndinonedza munhu kana adya mari renti yapera aiwa vanhu uya mheno kuti angachitsvaka information zvikasika zvimwe zvaatoka pamazeni stories iwe kutaura zvawakaunayamana ini ndine chokwadi chakazara chekuti iwewe Clinton uri muruje wangu ndokutora ndokuendesa kupurazi kwangu. akuzoti tishuta akamutora ndiyani. It's evident kwete kuti ndinokwira muti kana achida akakuda munhu mukuru asi mambiri aiwa sometimes he behaves like a young boy. Iwe vanongwawirirana mani kutaura
akathreatenwa chete munhu akathreatenwa evidence yake nyaya dzake dzati ari kutresa zvacho ndibozwa pafedepe akathreatenwa munhu ane threat yekunzi iwewe munhu ane threat yekuti akunzi iwewe hanzi haudi kushanda handei kupurazi otanga kubadziswa marasha emoto munhu angane akabviswa mumotikari agare mumba life yake should be born iye kuti aite kupurazi kwacho saka ndiwe referee iyo referee aiwa paurefri hwangu ndakarwadziwa nanhasi ndichitorwadziwa chirikuitika uyo ari kuita uyo ari kudza ari kuita ndo zvaanoita nditotomuziva kuti vanofamba mudzimba dzevanhu achitsvaka information achigugula information achiita sesese ndo graft rake zvamufanira kuti padheni pana pane munhu achitoziva kuti nhasi zvekufamba sesese saka handisi hangu anononga araitika pane zvari kutaura but handisi hangu but inini zvendiri kuda hangu kuti nditaure zvangu kwa openly whatever Shuto is doing to Kuda is wrong. Nodi Kuda anga destination yake ekuti ane pampa pake paanogara achienda achiungomuka kana zviri right kwaari kuside kwake no Kuda ane ka inferior ari kutya kuti maybe ndichazonzi gore rangu rikapera ndichabva. That I don't want to lie to you. Aiwa tichanzwa kuti side rakuda kana adzoka position azobatika tonzwa kuti zvinyazofamba sei Kuda akatoti position atikwanise kujaja ka position Kuda tenda unzwa maside ese tenda unzwa maside ese position unokushitara zvako zvakutaura nemaonero ako ini maonero angu ndeyekuti Kuda akadzvanyirirwa ende akasati break those chains hafe anoramba angori mwana saka iyoyo tazvinzwa ndisi saka kana Kuda ndamuona bhozi zvamai manje asubati chamutora tonzo side rake kuti zvinyazofamba sei. I'm so sad about that. Boa. Zvamai manje asubatika. Iwe unganitoreto wanziwo wana prazi. Yo. Prazi. Boy. Wanitoreto wana prazi yo wandisi. Don't make me a donkey. Iwe uranishandisa nini? Kuda kana ari muZimbabwe muno ari uona senya inonibowa inonifiribowa buzi unoza yachikurwadza